Arikuru isusu tinenge yatinoziva kuti mabeef twataigara tichitaura pamapodcast isataigara tichitaura chiti pamwe ndezve mangoma atingorova nei nemangoma chipas andipenda atoudzwa kuti akaofa mari kuti mutore mari mite chinhu chinakidze mafans but takaita kuti aisiriyo hondo yacho. Okay. Baiya iyo king yangochitaura but ndanani zvakaita sema makasvika zvakaita sema ati muchingosvika matanga kutengwa ere zvakaita kufamba sei? Ndokona video remukati rere pairova marecords vanhu 20,000 aminoti vangani vevemakwetik vaikadambuka mabhurugwa nekujamba nekumhanya zvakare vaziya but pane vanhu 20 vanenge vachizviti chitungwiza vane brains echimero vanorwadziwa nesuccess yeumwe munhu and I think chinorwadza vapfanava vaindisaisa even kubva kudhara. Alright. Vaziya vaindisaisa so vanenge vachiona kunge handideserve zviri kuitika kwandiri but inini zvinhu zviri kutongoitika handisiri nyika inini zvokuti ndobva ndatoda kutorerwa pamuchinjikwa kuti ndiri kudiwa nevanhu. Vaziya kozi vane vachiti chitungwiza kunyeba chitungwiza kuna kagurupu kavo ivo vaziya tumagurupu tumaartist twakubatana kuti arwevengo euking handizive pamwe ndo yandoda kuurayirwa kumana inini handineni zvinhu zvasauro kana kuti inini ndongorespecta sauro ini ndongoriwo marekodzi musade kundi vanhu ndo vanenge vachitaura vega pano havasuri kuti usauro pakuti ndoimba sasauro but pesi yemangoma chiro zvimahitsi zvamuri kukandirwawo chichi I think mafans ndo zvanoingozama kutaura imimi ndimi vana sauro muri king oza king kana uri king ufana urwadziwa waziya kuti vibes kati yakurwadziwa naskili bang wakubva utanga kutondiurayisa zvokusvika kuda kundiurayisa ulingende video ndakaona uchitini ndiri baba venyu apana na Junius Spraga andira chimidzi Junius Spraga ari involved munyaya idzi dzekurungwa kwezvisizvo. Aiwa inini vapana ndiri baba vavo pakuti vari kuita tumameeting tumubatanidzwa ende uya chakandibhowa ndechekuti anenge achita kunge babo but iwewe uchindirwisa ndotomakira kamufana kayake tindi kaya vaziya kozi anonge achiratidza kuti aiwa ndakamuvenga munhu uyu ndakabuka pane munhu anenge achinyebedzera achitoya kana kuteri kwangu achida kutodidi neni tichitosimbisana wani ndichitoenda wani kunoimba chero kumashow avo mahara but muri kurwadziwa handina mboda pamwe pamwe nyaya yekuti sauro ndimi king vaziya mudara vaziya ndiye king Junius Spraga ndiwe king and inini handirwire king and handirwire title zvanaizvo kuti sauro ine ngorochi ndingozviitira zvinhu zvandiri kuzviitira so musandirwisa kumana nditori mufana wenyu Spraga usandirwise vaziya uri king inini handina mbobvira ndakandirwe nemunhu handina mbobvira ndakazviramba asi kana imimi uri uking wekuda kuti tinakidze vanhu kuti ufanira ukakumboenda kana kumaclash tichitotamba chita sei but ivo havasi kuda izvozvo vari kurwadziwa neiri kuitika kwandiri but inguva yangu waize inguva yangu ingaivo vakatoita zvavakatoita inguva yangu so haufanira kubva waita jealous kozi ndakaona pamota yaya ndakaziva sei kuti Junius Spraga ari involved munyaya idzi. Ndakaona vapaka mota pane fortune yange kapaka paipa muchibuda vanhu vane hembe dzanzi BTW chichi dzavo dzedze nevamwe vandotoziya kozi handi Spraga indomuketa ere pane munhu waanotofamba naye everyday ukuthi nafana inini ndine munhu wangu kuti ndini kana timu rangu ya security but ndine munhu wekuti ndogona kunge ndifamba naye everyday waiza ndakatomuona ndiye akatorwa screen yekumberi nembama Alright. waiziya nezvandiri ndichimbonzwa futi kumashure inde ndichingorambira vanhu but zvakatanga kunangana ina ndingotange kungoti kungobairira munhu waiziya kumashure waimbonzwa kuti chinge waiziya. Hello guys and welcome to Zimtrend Daily. So a video ratava kuona iro ndira Hulingende achiblame Junius Spraga for an incident yakaitika ku Aquatic Complex, that is ku homecoming ya Volt. I think it's this past weekend yatabai. So what happened is Hulingende pa akasvika pa venue, that is ku Aquatic Complex kuchitungwiza haana kukwanisa kuzoperforma just because there were a few people wanga vari panze
vakamuona then vakazotanga kuda kupwanya mota yake. According to him akati mota yangu yakatopwanywa, but according to the video rataiona pairatidza kuti pane vanhu vaimhanyisa mota yake kusvika azobuda muthat venue. So according to his explanations iye ari kuti mota iyi yanga iri indrive, ndakatoita kunge ndanyumwa here oro ndakafemerwa like zvaanombotaura zviya kuti ndinosvikirwa something like that. That's why ndakaenda neindrive mukati ndisina kuenda nemota yangu because ndandaona zviri kumberi. So video I cannot play video remota yacho ichitemwa, but if you can go on social media you can actually go and search about it. You can actually see kuti mota yaiva naHolengende yakatemwa. So according to Holengende is actually blaming Madedido and Junius Praga panyaya yeizvakaitika, kunyanya Junius Praga, because iye ari kuti pane munhu oro vanhu vakaona vanga vakapfeka hembe dzinenge dzinoassociata naJunius Praga here, according to him. But a lot of people were actually thinking kuti maybe it might be Madedido, because Madedido ndoyokuchitungwiza and Junius Praga ndoyokuchitungwiza. So nebeef ravo ranga vachiita naMadedido for the past few months, a lot of people vakafungidzira kuti maybe it's actually Madedido, itimu raMadedido. But according to him ati Madedido netimu raJunius Praga, kunyanya Junius Praga. So Junius Praga actually responded in a video yanga achiita ari paTikTok live, because a lot of people vanga vachimubvunza kuti Holengende ari kutaura ndiwo akakonzeresa something like that, this mune beef here na Holengende. So I'm going to play you video ra Junius Praga ari live and tell us what you think, and please don't forget to subscribe. Message just kumila kuna what Sophie. Didn't want anyone to know this. Wakawana. But in any case, chandamko kuzenje kuti bo andina any beef na anyone. Angataure zvavangataure but abo andina daka andina tutoto zvandoita meze. But the life, you know, watch her. Kadema gives to Nbogura Zai, Poti, always found me side. Watch her, Stella. No, Zana Cheta, my life, and I'm so damn. As I was at TikTok, I to delete. TikTok will delete. Oh yeah, that's it. Instagram. That's it. But I don't take it. I can't do Instagram. But TikTok is not my post. What this is? Nobody says you don't go to the other. Just sorry, Papa. I'm saying about. I'm a fan of this. I was at wait for a Santo bisa pa in life yanchazita 1k vari pa boys meze mambori po magifts kameze hapana mangwanani makusina ndichingoti mangwana Saturday ndodoenza song inonze muka huru Batman thing isn't it? Watch her style up to the time after 2 weeks ndodoenza futi imwe I'm just doing my things meze Shingo for the mics. Yo, go Coco, isn't it? Up to the time, isn't it? Did you go to UK? That a guru movement, Ruguapa UK, was what 2 May, didn't remember UK, was what 23 May, didn't remember UK. No matter what them say, each and every day, team the highest pay. Okay guys, so that is the video. Tell us what you think in the comment section. So in your video, ndofunga maona kutanga kwacho anga chitombo tanga rukiimba song ya Holengende, that is Junius Praga. But according to him ari kuti nina handina munhu wandine beef naye and handisi kuziva zvese izvozvo zvandiri kupomerwa nevari kutaura musocial media. So tell us what you think in the comment section. According to Holengende ari kuti taitowirirana naJunius Praga pandaisaziva kuti ari kundimerura nerweseri,
or ari kurwadziwa neni. So as of now, there is a lot of debate about who is the king of dance or the king of new school dance or something like that, kuti ndiani ari kupisa pakati paHolengende naJunior Spraga. So tell us what you think in the comment section, side rauri, and tell us what you think. Please don't forget to subscribe.